Usaroora munhu ngakunzwisisa. Ndo hakunzwisisi. Mukadzi womunhu chaiye anofamba akadai so. Ko vanhu vese varongopfeka une mashotsi akakanziwa. Iwe roora wako uti wangu vese muti wangu. Anotorwa. Saka kunofamba tongoswa tiri panofamba tingombereka. Risi. Akari mone chekuchira. Asachikisira kugara kuno. Izvo ndinotadza kuzviita zvandiri kuita kuti munhu akajiwa nezvangu. Siwe zvekutaura. Unomukwiza BP yangu. Iwe. Amukoma. Pochina. Maguta kunyara. Ndinokuudzai from A to Z ndinenge yakagara. Hama iripo. Anzwa. Musada kundijera kuti ndiri mutorwa. Ndisiri inoona kuti mutorwa ini. Makafa ine. Ndakusiya makafa. Ndinodonge ndisina kukwana. Ndinoona vega mundike namba kwa vya vangu zvosona sona. Mana ndinomboshuka. Kana unoroja emba Musadaro. Siye kundikombosadaro. Chingabva tangoti pese panotambira natotambira nemapfundo makuru akadaro. Wasade kundidenda kudoi. Trouser ngota ndakapfeka trouser short rora chije chari. Mukadzi womunhu usungo Zambia mabhevhe. Kuna mabhevhe amen. Aiwa mukoma munotaura mune zvakanaka. Maybe wandika imbwa ipapo. Maybe nogona munyara. Asi asingaiti mhosva ndiyani. Bvunza maiguru wako. Asina kumbobvira para mhosva. Ndizvo ndachitaura. Hanzi asina bvira para mhosva. Mhosva hatisi kuirama. Asi kana munhu ka. Wazivimika Tsitsi nemunhu. Chiregedza kuramba uchiabhisa maraitsi emunhu. Umene tasha. Saka uchabhisa maraitsi emunhu. Problem yangu ndeyei pana payo. Wanja ndaunzwisa. Munhu ari murume akatadza. Turamba anoramba ari papunishment nokuti akatadza. Papanishwa nani? Iwo ndo watone problem bozi uri kundipanisha kuti ndisapfeke trouser rangu. I have my freedom. Nyika yatiri nayo yakasununguka maiji. Taure. Usingeti sezvo. Asi kuna mwaranda wane mazana sanoteerera ndo pasina. Nebzo wakupana pamba vachateerera. Vakutopfeka matrauza anoshopu kwavanongoenda nawo tsikoka ari mumwe. Vana mai vimbai ndikatopesana. Chakatanga ndo chachenjedza mukoma. Zvamakaita ndo yakava mviro yezvakachitika nhasi. Zvamakatanga nazvo kandiro kanoenda kunobva kwavo. Dindingwe rinofara richakweva rini, asi kana rokwevewa rinoti mavara aro adi azara ivhu. Uye chinoda kufa chinonyingira. Mashoko makuru anotaura muchidimbu asi aine vakiridzo. Domena ichemedza asi inochemedza. Mningina wangu. Mwana wa baba wangu. Na nai wangu. Penyu. Unezvibingaidzo. Upenyu inhava yebenzi. Pane zvinhu zvinobata upenyu munin'ina wangu. Nakuti zvinhu zvinodzosera upenyu mashure. Ndakada kugadzisa dambudziko. Asi ndakarigadzisa nedambudziko. Upenyu hwangu ndakahuita manakiro egomo ndichiva nasoruvara rwedenga. Wanikwe pandasvika pedyo dzavanhukirikidzwa nadzamapako nehunde dzemiti. Asi munin'ina hatingaregedzi kuenda kumakura kunotsvaka dzedu chembere nokuti tapana bere richiritsayambike chembere. Muchireva mukoma handicharasi upenyu hwangu nokuti ndaiva mune rimwe dambudziko rokurwara vandave navo. Asi ndotarisira kubva pandiri pano chienderana mberi nechinja upenyu. Ndichizama kubvunza shoko ramandipangidza kwekutanga muchiti izoni makada kugadzirisa dambudziko nerimwe dambudziko. Kureva kuti pamakaita zvamakaita pakanga patanga paita rimwe dambudziko. Ndozvamuri kuzama kundizivisa here? Ndizvo chaizvo. Mumba pangu inini munin'ina ndingangotaura ndichiti izvoni maiguru vako vakanga vaine kakutaurisa kekuti ndaye ndikavatsiura. Muchireva kuti muromo wakanga usingamharwi nenhungu. Maiguru vaitaurisa maiguru vako mainati izvozvi so ndotoone neproblem yanati handinzwisi kuti nditi nati mwana wangu here kana kuti hasi mwana wangu bozi
zvakawanda zvaizvo zvinoitika izvo bese ticket remwana handitombozivi kuti tinongonzi hanzi kumahospital kupi handitombonzwisisi kuti zvakamira sei. Saizvo ndakangoonawo sokuti munhu kana achifunga kuti maybe ane upenyu hwake nani kudarika hwangu ndaifanira kungomusiya ndotsvaga imwe life, but mistake ndakaita matsvagiro ndakaita muupenyu akanga asiriwo. Munhu wandakada ndakamona achifamba handina kunzwisa mwoyo wake, chibva ndati maybe thought kuti ndakwanisa kuwachiwana mudzimai. Chakanga chiripo hausi mufaro here wamaitsvaka wamaifungidzira kuti unogona kupima 3 kana 10 kana ruchuru kudarika urumba mei. Hausi kundibvunza asi wakundiudza ndoti ndinoedza kutaura. Munhu kana achida kunzwa nyaya unoteerera unonzwisa kuti mashoko ari kubva kupi achienda kupi. Alright, zvisinei mukoma. Panapa izvo pana hapana rugare. Nemabesha pari. Maiguru wako mapfekero avari kuita matrousers panapa kuchinyanyisa nokuchinjanisa. Maiguru wako ndakarwara ndikatadza kuita sei ndikachitwa kunze kwegate ndikazoti nambo maonero andinozviita mukoma. Vanenge vachida kuzama kudemonstrata kutsveta marwadziro azvinoita zvamakambovaitira pekutanga mumwoyo menyu kuti muzvionewo kuti kana munhu achida zvinorwadza. Nokuti maiguru maonero andinovaita vakandiponera last week vakandiudza ivo kuti mukoma wenyu haasi kutombofungira kuti ndiri zvandiri kungoita zviri kungoita kubudikidza naMwari wamasimba ose. Ari tofungidzira kuti pamwe pane zvimwe zvipande kana kuti zvipenga zveraramo yakashata zviri kuunza muchitoro isusu unoona kuti tiri paground. Maiguru vako waiona kuti vaikutaurira over the phone. Ini ndiri mwana wamai vako, ndiri mwana wababa vako. Handingakudzi zvine disadvantage muupenyu hwako kana kuti muupenyu hwangu. Why uchinyanya kuteerera maiguru vako zvakanyanyisisa kudarika inini? Mazati ndakatambura. Ruchengera. Shobese naye vura neka. Meka? Nemare. Vanoza chikafushanga. Ndakama problem ndichamupinda naye zona problem. But vari kunyana mangi chimwe chinhu. Zvina vasadi. Ne? Kushanda muchingorara mamakata. Yes. Totsvaga yangu boyfriend. Ari matewa. Ndichiwanire. Chaitsvaga. Zvinyatsorwadza. Yabozo munoda kufixwa. Maka? Rodi jera. Ne utano muchinawo unopinda mune zvakadaro. Wabulazi mumaoko ako. Saka ndiri kubvuma chatondiri pamwe. Kwese ha. Utongonzwa zvikabati. Kamene ndinoziva kamwe. Ngoziva midzi dzekutanga. Pachinoziva kuti muri Komunogona cheko vasina kukwana nebamwe. Anodya munhu. Nai vasikana. Ndikushanda mari yangu kudya mari yangu. Saka munhu anofana ku Kemene ndio inofana kusachemeza kwete kwiti. Andingambozviwani. Ndingambozviwani kana ndingambozviwani. Ndinofana ndichibika. Ndasiya zvimwe zvimama. Musara mubika supu. Ndinozviwana imwe. Magende. Hapana kana chisipo. Ndinoenda basi. Munogona imwe foni yangu. Hapana? Onda yo. Ndinoenda basi. Amutaunda nini kwa sababu? Ndinoenda kutrek dabu. Munenda sanda kuzi. Akutrek raida zasikana. Kuzvasikana vanopere. Chingoda ndokutsvagira iyi. Kwezi kwandakaenda. Tambisa. Wei. Vanhu vashoma vanowana mukana wakaita sewakaona. Wei kunaiba mimi. Kana mangotora madimikira manyanya ndingodzisei. Wei nyuka. Chinotsaka-tsaka oneka ndinoona kuti tikwanise kurarama zvirinani tichikubatsirawo pane matambudziko amuri kusangana nawo. Mutori matambudziko. Muchireva kuti kunaiba mimi. Asi mungazodzisei. Murungotenderera. Taura nyaya. Ndinzwise kuti budawedza kuchii. Mandisa parukaka ume. Saka manje tinotiska vachirudzika mfingade kunyazotaura. Zvamutomboona ndizvo. Zvei.
vanoiriko anisida kuti tiruzivo pavakatawana mugwene aita semizo kuenda kuti ndinoenda upo kuena pana ndinoenda ndogara papo kuene hako kobondiona udamuzikana amnini toenda nonzi makuna kuna muda kutitisa ndiregedzei zvavo tichibatsirana kusho bhudhi venyu vari vapenyu zviri mumaziso mavo izvo vachizoona nekusakwana kwavo ikoko anodi nako waro munhu akurona bati mutauriro nezvavanoita pana vamuzivi vanogara vari pane handiyezvo vakuperera kumaweridingo bamnini anyenyiwa yakabika makwakwakwira auda muto ani smart unaigona smati azviri zesmart ndezvedzii soreto zvemodern takatomboidya mari yehurumende tiri kuchikoro ushaoneka pundu zvako kanoratidza kuti wemunhu anodyawo anorumawo nemosquito ko ndobasa remari kutenga kamafuta kamari ningina chichikuitika ndimi mauya ona kwavo chichikuitika muno nonsense chichikuitika muno mbali kom mbali Did I disappoint you or let you down? Should I be feeling guilty or let the judges frown? 'Cause I saw the end before we'd begun. Yes, I saw you were blinded and I knew I had won. So I took what's mine by eternal right. Took your soul out into the night. It may be over, but it won't stop there. I am here for you, if you'd only care. You touched my heart, you touched my soul, you changed my life and all my goals. And love is blind, and that I knew it. My heart was blinded by you. Kissed your lips and held your hand, shared your dreams and shared your mind. sikwasanyazotaura mukoma injava handizivi chii maybe ndini dambudziko aiwa taura akatinzi nemunin'ina wangu akabva kumusha anga ari kunze kwenyika ndokubva auya ndobvanzwa kuti inini handisi kunzwa zvakanaka mukoma hiv positive asi wakunyepera pedzezvo akadzamara kutodana mai guru ichibva ndawawanikidza vari bese dzikamisana aitsida muzikwe kuwafa iri handiti uripo wafa iri handiti uripo zvako aiwa chirega kuchema rega kuchema kana tisachema hazvishemedzi inyaya diki diki stereki idiki nyaya iyo aiwa usachema usachema iyo ira sadaro chirega kudaro chirega kudaro ita semunhu mukuru aiwa zvinoperezvo zvinopera nyaya diki stereki When I still hold your hands in mine, and I'm asleep, and I will feel my soul in time when I'm kneeling at your feet. Goodbye, my lover.
Gotta take a little time to think things over. I better read between the lines in case I need it when I'm colder. Hey. In my life, there's been a heartache and pain. I don't know if I can face it again. Can't stop now. I've traveled so far to change this lonely life. I wanna know what love is. I want you to show me. I wanna feel what love is. I know you can show me. Gonna take a little time to look around me. I've got nowhere left to hide. It looks like love has finally found me. Oh, in my life, there's been heartache and pain. I don't know if I can face it again. Can't stop now. I've traveled so far to change this lonely life. I wanna love it. I want you to show me. I wanna feel what love is. Feel what love is. And I know you can show me. Show me. I wanna know. I wanna know what love is. I want you to show me. And I'm feeling so much love. I wanna be what love is. And I know you can show me. I wanna know Mama, chicha Mungu mwenye. Mungu mwenye. Ndakona chinja makabati. Anaila zinga voda. Ndakona chinja makabati. Ndoita ndikakuona chinja makabati. Ana kapita mwana kabana chaya. Basi. Bani ni mlipisha wanga, bani ni mlipoza TV. Yachi huza kunipindura kwa nini? Wakati unataka kusichakia. Hadi wakati unataka kusichakia. Gocha ile masikio. Kabisa mana? Kabisa. Maka mpete. Mimi. Nakata. Ami. Unapata. Unapata wewe ndaka kwenda. Udi amaka unapata wewe ndaka chani sasa mimi kudiwa.
saw the world turning in my sheets. And It is once Pachi again, Bamwe Films, and shooting Ipati 2. Zekuti mimese kamchati chaga noise. Was I promising to give you more kaisoka kanobuda pakamera yangu urikura zvadzi fireworks. kaisoka wakasi akada kujeka Here we come Zimbabwe. Zimbabwe ka one. Fireworks. This year, Yes. This is Dainda Kaziva. The next production, yeah. Pachi Bamwe Films, 2018. Ndave kuzvidemba. Dainda Kaziva, wrong 10. Baba Nati. Masanati. Chicos and my chicks. What a comment. Hold on. my enemy said he looked just like me. So I set out to cut myself, and here I go. Crazy people. I'm not calling for a second